Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo romboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire. Kwazwa yatere tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Penuel Mutukura, tina zvakare Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mfundisi kwazai vateereri. Vateereri tokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Penuel kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa chedu The Second Coming of Christ. Ndinoda kutenda mafundisi angu maviri, Pastor Gift Rhodzi naPastor Betera, nekunditendera kuti ndigone kupinda mustudio muzuva ranhasi tichiita hurukuro pamusoro pezvimwe zvinonetsa mushoko raMwari. Zvimwe pada mainge muchifunga kuti sevana hatiteererewo hurukuro dzamunenge muchiita zuva nezuva, asi regai ndikuudzei ndichiti tinenge tichitoteererawo zvinhu zvamunenge muchitaura. Saka chakaita kuti ndinyanye kukunetsai vanhu vaMwari kuti ndigone kuuya kuno kustudio kuti ndiite nzwira panyama tsvimbo yaro adapi, kuti ndigone kunzwisisa zvinhu zvamaitaura muchitaura nevateereri. Saka muzuva ranhasi mubvunzo wandanga ndinawo ndewekuti kana vanhu vachinamata zvifananidzo mukati mechechi yaMwari, sei Mwari vasingatore danho rekuzvimisa? Nokuti ndakateerera pama discussions amaita kumashure apa, ndikaona kubva kunamata kwezvifananidzo part 1 kusvika part 5 uye zvakare from the days of Emperor Constantine, ndikaona kuti maitsanangura musoro pekupinda kwekuita chinamato chezvifananidzo mukati mechechi yaMwari. Saka ndati regai ndikubvunza vanhu vaMwari kuti sei Mwari vasingagoni kumisa zvinhu zvakadai. Bana aiteerera. Vaifamba nezvirongwa zveshuwa. Akaita shungu ateereri. Akaita shungu akati ndoda kumbouya ikoko. Munoziva patine tichiita hurukuro idzi. I know kuti vanhu vazhinji tinotaura tese pamafoni. But takashamisika kuti kune muzera wechidiki wakafanana nemukomana ari muno mustudio vari kuteerera zvidzidzo izvozvo. Taifunga kuti zvinongobatika kuvanhu vakuru chete. Manzwa ishu inofana. Saka mubvunzo wako uri kuti sei Mwari vachibvumira zvinhu zvakadaro, achingosiya zvakadaro. Because vateereri kana muri kuyoka zvidzidzo zvapfuura kumashure, pataidzidza chiprofita chekuna zvakazarwa chapter 2 pachechi yePergamu paya, takaona kuti inomirira nguva inobva kunana 313 AD kusvika kunana 538 AD, kutanga mumazuva aEmperor Constantine. Ndo pari kuratidza kuti muchechi makapinda dzidziso dzevaNikorite, ndo pakatanga kushandiswa zvifananidzo nevatendi vachidaro. Saka ndandamunzwa zvakanaka ari kuti pazvaiitika zvese izvi munhoroondo mukoma, Mwari vari kuita kunge vari silent. Kana ndapabata zvakanaka. Zvinoda kuti paanga achitaura Penuel zvaita kuti titi ngatichinje musoro wenyaya nhasi touti Mwari haasiye zvakadaro. Because kabvunziro kakarita sekuti Mwari vanongosiya zvinhu zvichiitika. Asi tinogona kubatsira here mukomana? Ndiuyo regera tione patinenge tichikurukura unozotidza kuti iye ari munoka anotaura ega kuti zviri kuitika. Saka Penuel tiverengere iwewe Genesis chapter 2 verse 17. Genesis chapter 2 verse 17. Asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Panapa tiri kusangana naAdhamu achangosikwa. Mwari havana kungomusika kwakumuisa munyika. Kwakungoti
unongoona yekutamba Okay. aiwa vakatomurairidza Okay. zvaaifanira kuita Okay. nekumutarira mekano kuti apa usazosvika. All right. Vakabva vanyatsomisira pachena muti wekuziva chakanaka nechakaipa usaudya. Ende ukaona ndo zvagara zviri Mwari, Okay. ndo zvaanoita mumageneration ese, mumazera nemazera ekurarama kwevanhu. Mwari haasiye vanhu vachingoita zvekufungidzira, Anoita kuti vazive zviri kufanira kuitwa. exactly. Okay. Ndo zvaakaita pana Adhamu panapa. But nekufamba kwenguva Adhamu zvacho zvaanzi usaite ndo zvaanobva aita. Endoso ngatichidei pana Genesis 3. Kwamuri kutangira nezvabvunza mwana. Zviri right. Aiwa asatye kasiteri. Uri kutsvere munomiro. Ike unosingobvunza bvunzo yakaoma sewabvunzwa naPedu here wari. Matiterenge kunani. Aterenge Genesis chapter 3. Okay, Verse ya Genesis- 9 kuenda pa11. Genesis chapter 3 verse 9 to 11. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, uripiko? Iye akati, ndakanzwa izwi renyu mumunda ndikatya, nokuti ndakanga ndisina kusimira ndikavanda. Iye akati, ndiani wakakuudza kuti hauna kusimira? Wadya kani muti wandakakurayira kuti urege kuudya? Now panapa tiri kuona kuti munhu adya muti uya warambidzwa Penueri. Audya, Mwari haana kubva angoti aona manje zvaita munhu uya. Okay. Obva amurambidza kumusiya akadaro. Tiri kuona Mwari anodzika, obva auya achiteverera munhu. Okay. Adhamu iye munhu ari kutiza, iye Mwari ari kumutevera. All right. Andiri kuona. Saka uri kuona kuti kaitiro kaMwari kubva pekutanga amuisira pachena zvaanofanira kuita. Munhu wokundikana Pane zvaiswa pachena. pane zvaiswa pachena zvino. Mwari anoziva zvakadaro. pamusoro pemunhu waMwari. Yes. Panapa nyaya ndeyekuti Mwari tikatasa first law Mwari akapa vanhu vakati uchafa zviro kwazvo. Mwari vari kudzoka panapa. Saka mubvunzo wangu ndokuti kuti Mwari haana kukipa promisi yavo here kuti munhu haana kufa kana kuti chii? Maybe zvotoita mubvunzo wake uri right. Right. Zvotoita Peneo. Munoza chimwe chandinakidza. Inini ndine mitajairana kuti mukoma. Muchiti custom. Ndikuziva respect yaine. Thank you mwanangu. Akuti vanhu vaMwari. Maybe zvotoita. Mira timboona pamubvunzo wake wokutanga. Right. Waari kuti Mwari vanosiya zvakadaro here. Uyo ndaunzwa uyu wekuti Mwari havana kukipa promise here because munhu haana kuzofa. Maybe tinogona kuzogadzira chidzidzo chinogona kudzoka ipapapo. Mira vambotraya kuti batsira papfungwa bedzi yekungoti mumadark ages nhema dzichipinda muchechi sei Mwari vakasiya zvakada, because ndo yaive shungu yako pawaifuona uchiramba uchibvunza nyaya iyoyo. Saka mukoma tibatsire iyoyo, but pfungwa yaataura yakanaka inoda kugadzirwa chidzidzo because Mwari vanga vati uchafa. But tiri kuona Adhamu acho haana kuzofa. Saka Mwari vainyepera. Zvinogona kudaro painoateererwa kuti ipapo wafundisi patsanangurei. Maybe hatizogadzirai chidzidzo chinogadzira ipapo. Nekuti tikadzinga mibvunzo yakawanda yakamwararika unozoshaya chekubata. Saka ngatidzingirire wawatanga nawo. Ndovatinoda kuti tironde iwoyo. Saka panapa pfungwa iri kubuda pandima iyi ndeyekuti Mwari ambomuudza iye munhu haana kuteerera. Mwari adzoka futi haana kuramidza. Ndosaka musoro wenyaya ndauti Mwari haasiye zvakadaro. Akamudzidzisa pekutanga ndobva akundikana, achibva adzoka futi kumuteerera. Haana kungomuramidza kwaakumusiya. Ebereka tendere kazoni mutiverengere pana Genesis 6 vhesi ya 5 kuenda pa7. Toda kuti titeere munhoroondo yekurarama kwevanhu tione kaitiro kaMwari. Kana wasvika ipapo verenga Peneo. Verse 5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzokufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Verse 6. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo pake. Verenga verse 7. Verse 7. Jehovha akati, ndichaparadza
vanhu vandakasika ndivabvise panyika vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzekudenga nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Uri kuona panapa tafamba tatobva kuna Adhamu. Chachizukuru chaAdhamu vatanga kutadza. Anzi pakatadzwa zvekuti Mwari akatarisa ari kudenga akati pachiero chavasvika chekutadza ichi apa hazvigadziriki. Beta kutongoparadza titange panyowani. Pakamubvunzo kakabvunzwa ndofara kuti sei Mwari asina kubva akuzadzisa zvaakataura kuti Adhamu abva afa ipapo. Panapa Mwari tikaregera pazvasvika apa chaite rega tiuye kuzoita sei kuzoparadza. Tochitanga panyowani naNoa kutanga kugadzira rumwe rudzi rwevanhu vangatiitire zviri beta. Anditowazvona. Saka handei kuna 2 Peter chapter 2 pavhesi ya5. 2 Peter chapter 2 vhesi ya5. Akasaregawo nyika yekare, asi wakaponesa Noa muparidzi wekururama pamwe chete nevamwe vanomwe, nguva yaakawisa mvura zhinji panyika yavanhu vakanga vasingadi Mwari. Now paakafunga kuparadzaka akati tichatanga panyowani, tichavhura chapter chinyowani naNoa. Saka ndiye waakasiya. Anditi wazvona. Asi asati aparadza pane pfungwa yatoda kuti aminoti wanyatsobata here mazwi abuda iwe ndokudira kakuri kuti unobata mazwi. Iri kuti iyo panapa 2 Peter 2 vhesi 5. Akasaregawo nyika yekare, ari kurehwa ndiMwari. Yes. Asi wakaponesa Noa muparidzi wekururama. Saka Noa ari kunzi muparidzi a preacher of righteousness. Munotoda vanhu vanotera. Tiri pamubvunzo wako usaone zvino tichazonge tiri kuenda nekuku haiwa hatimbobvi pauri mubvunzo. Saka Noa ari kunzi muparidzi. Iye wacho anzi naMwari ndiye watoda kutanga naye. Aive muparidzi kudhara ikoko. Chinzwa pana Peter wokutanga 1 vhesi ya10 na11. Peter wokutanga 1 vhesi ya10 na11. Ruponeso rwakabvunzisiswa nekunzverwa kwazvo nevaprofita. Vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa imi. Vakanzvera kuti nguva ndeipi kana yakadii yakataurwa nemweya waKristu wakanga uri mukati mavo, nguva yaakapupura kare zvekutambudzika kwaKristu nekubwinya kunozoteera izvozvo. Panapo pari kutaurwa nyaya yevaparidzi vekudhara. Vaiparidza shoko raMwari. Hanzi vaparidzi ava pavaiparidza pane mweya waive mavari. Penwe hanzi mweya wani? Mweya waKristu. Mweya waKristu. Saka hanzi vaparidzi vekudhara pavaiparidza mavari vaive nemweya waKristu. Handiti wazvona. Agona kuti mweya waMwari mweya waKristu nekuti mweya waMwari nekuti mweya waKristu zvimwe chete. Saka ndo waisutsa vaparidzi vanosanganisira naNoa. Aive muparidzi. Chienda pana Peter iye wokutanga 3 uverenge vhesi ya18 kuenda pa20. Peter wokutanga 3 vhesi 18 kuenda pa20. Nokuti naKristu wakatambudzika kamwe chete pamusoro pezvivi, iye wakarurama nokuda kwavasakarurama, kuti atiise kuna Mwari. Wakaurawa hake panyama, asi wakararamiswa pamweya. Mauri wakandoparidzirawo mweya iri pakusungwa, yakanga isina kuteerera kare panguva iya mwoyo murefu waMwari uchimirira kugadzirwa kweareka pamazuva ano. Wanyatsonzwisisa apa kasitona. Kristu akafa panyama. Asi akazoraramiswa pamweya. Mauri mweya iyoyo akaenda akanoparidzira mweya yaiva mutorongo panguva yaNoa. Vaivisateerera.
kuchimirirwa kugadzirwa kweareka. Ndakanganwa vhesi Alright. inogara ichibvunzwa nevateereri, but vateereri pavanoibvunza vanenge vachibva imapajekesa, vanenge kwamuri vateereri pane pachibuda pfungwa sekunge Kristu paakafa paya akavigwa asati amuka. Pane kakutaura kanoitika pavatendi kuti mweya wake wakambodududza kudzokera masenchuries ekumashure, ndobva wanotsvagana nemweya yevanhu vakaparadzwa nemurove kwakumbovaparidzira. Pfungwa iyoyo kastori ipfungwa yekurasika, inomutswa naSatani. Inini hangu kwandiri haindiitire, ndoda kutonzwa matsananguro enyu, but ndinoedza kungofunga ndichishandisa pfungwa dzangu dziri simple kuti mweya wodzokera kunotsvagana nevanhu vakafa, Mweya yevanhu vakafa nenguva yaNoa. Apa kwandiri zvinoramba kumeka sense. kuramba kumeka sense ka mweya waMwari unenge uchikusundira kuri correct. Okay. Nekuti Satani anoda kuisa pfungwa muvatendi dzekuti munhu kana afa anozopuwa imwe chance yekuparidzirwa akafa. Kunzoona zvinowafa nyaya yaitaurwa yaiya chigadzirisa. Andirikuona ndi Satani arikuda kusimbisa pfungwa yekuti wokuti munhu aita ake madira ake yezvino ofunga kuti ndine second chance ndafa. Exactly. Saka iri kurevei ndima iko? Ndima iyi zvairi kungoreva mweya uri kunzi wakanoparidzira vanhu venguva yaNoa, mweya waKristu. But wakavaparidzira sei? Ndo mweya wainzi waiva muna Noa waive muvaparidzi vekudhara. The spirit yainspire naNoa nevaparidzi vekudhara ispirit yaKristu. Ispirit yaKristu, mweya waKristu. Saka kareko exactly pavaitoparidza vaiparidza nesimba remweya waKristu. Paitwa periodi yenyasha naMwari vachimirira kuzoparadzwa kwaiuya areka ichivakwa. Saka mweya waishanda muvaparidzi. By the way, akaparidza haasi Noa chete. Enda pana Jude unzwe. Jude verse 14 na 15. Jude verse 14 na 15. Wasvika here ipapo penyu? Jude verse 14 na 15. 14 na 15. Yes. Jude 14 na 15. Verse 14. Inoki wechinomwe kubva kuna Adhamu wakaprofita ivava achiti, tarira Ishe wakauya navatsvene vake vane zviuru zvamazana. Verse 15. Kuti atonge vose nokurova vose vasingadi Mwari pamusoro pamabasa avo ose okusada Mwari. Avakaita nokusada kwavo Mwari. Avakaita nokusada kwavo Mwari napamusoro pamashoko ose makukutu akataurwa navatadzi vasingadi Mwari. Panapa pari kubuda pfungwa yekuti Inoki wechi7 kubva kuna Adhamu Tisati tatombosvika pana Noa. Yes. Aive muparidzi futi. Mweya waive muna Inoki achiparidza ndewaKristu. Iye ndokusiya Metusara achiparidza futi. Achidzidzisawo Noa. Right. Noa ndiwo kuzoparidza futi. Saka vese vaparidza mweya waive mavari ndewaKristu. Zvekuti dai vanhu venguva yaNoa vakatendeuka vangadai vasina kuzomboparadza. Zvandoda kuita pane sofa zvandaona pasi pane mubvunzo wandoda kukubvunza, ndoona ndiri kufolowa here pakuedza kuanza mubvunzo wako manawo kuti Mwari sei aisiya zvakadaro. Vateereri, toda kuti timboimbirwa nevasikana vari muno mustudio. Tiri pachidzidzo chedu chatiri kuti Mwari havasiye zvakadaro. Mwari havasiye zvakadaro. Saka vasikana vari muno mustudio vachambotipa kambo toenderera nechidzidzo. Unova mubvunzo wakabva kumukomana, unogona kudaro uri mubvunzo nekune vechidiki vakawanda vanofolowa program yedu The Second Coming of Christ. Chidzidzo chiri kuti Mwari havasiye zvakadaro. 'Cause he's the little sparrow, for it means he's tender view. If God so loved the little birds, I know he loves me too. He loves me too. He loves me too. I know he loves me too.
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Mwari asiye zvakadaro. Kwamuri vateereri, vamwe vana pavangu vachiimba mazuva acho akanyanya kutetepa ndeye vana pachibuda pfungwa yekuti God loves us. Hanzi kana Mwari achigona kuda tushiri tuduku haangatadze kuda isusu. Ngoma paurikurei kuti Mwari asiye zvakadaro? Ndateerera pekutanga. Maybe pamwe ndiri kunonoka kubata pamwe ameno maitira amuri kuita, but pataona segment yekutanga pastor, Mwari vachiteera Adhamu atadza nevaparidzi vakaparidza kusvika panguva yaNoa, Mwari achiita kuti Noa aparidzire vanhu mvura isati yauya. Ameno pamwe hazvisi kuenderana nechidzidzo, ndaona kunge pari kubuda aspect yekuti Mwari vanenge vasina chirama, even vachiona vanhu vachiita mambara vari kuita kunge vakurumidze vangoti miraone akuzovarova. Because kuvanhu tine pfungwa yekuti munhu akaenda kwaextreme tineti angomira kuti miraone, but Mwari vari kuita kunge vane extreme, vari kuita kunge vari kuteera hameno kuti ndiri kufolowa zvakanaka here. Alari uri kudzokera pamubvunzo wabvunzwa napenyu here wekuti sei Mwari asina kubva angorova Adhamu akafa ipapo. Pane chimwe chandoda kuti mubate mese muri tu kaitiro kaMwari mabva mandifungisa wangu wesekuru wangu nasekuru wangu mushakabvu vainzi Muneri. Achanzi amai wangu inyaya dzekuzviyambere saka zvakaindika rimwe gore vaii takati chirima mombe dzaenda kunofudzwa mukomana angu dzangu vainzi Simon. Saka aenda nemombe dzakanopoya fenzi kubva mupato ndobva dzaenda kumunda wemwedega. Mombe dziya ndokubva vauya nadzo kumba vaona dzichidya munda vekuvaridzi vemunda ndobva vauya nadzo ndobva dzaisiwa mudanga. Uyu Simon ozouya manje. Saka paakasvika kuti avhure mombe ndobva anzi enda kumunda uri kudiwa nani kwatati nasekuru ake. Saka paakasvika vakamuti Simon ndobva ati bambi zvikanzi mombe dzaita sei kumunda kwevanhu. Saka iye ndobva ati ndambenge ndamhanya kuno asati ambopedza statement iyoyo yekuti ndembendamhanya chiwepo nemutanda wechiwepipa akarohwa achibhatiza. Saka haana kupedza akarohwa vakamudzingirira vachirova asina kutaura. Saka vazodzoka manje ko mabva marova munhu asati atsanangura zvikanzi ndandakamumaka. Saka kana wakamaka munhu uchida kumurova hakuna mupango wekutaura anozokukondedzetsa ukareka kumurova. Handina kutoti ndimurove bedzi. Saka handizvo zvinoita Mwari zvekuti anogara akatoteya kuti ukangotipedze obva ati chiwepo. Saka saiye zvinoizvi muri kuti Mwari haana kutiteya kuti miraone vachatsva nemoto. Handikokaitiro kake. Saka rega tiende pana 2 Peter 2 tiverenge vhesi ya6 vhesi ya7 na9. Mira iverengwe napenyu. 2 Peter 2 vhesi ya6 na7 na9. So akashandira maguta eSodoma neGomora akaaita madota akaatongera kuti aparadzwe akaita chive chiratidzo kuna ivo vachagara vasingadi Mwari. Verse 7 akasunungura Roti wakanga akarurama wakanga afa neshungu nokuda kwomufambire wovutera wavakashata. Verse 9 Ishe unoziva kusunungura pamidzo vanonamata Mwari nokuchengeta vasakarurama vave pakurobwa kusvikira pazuva rokutongwa. Panapa Peter akutidzorera kuSodoma. Sodoma neGomora. Sodoma neGomora akaparadza. Lot akaponeswa. Ndo zvatanzwa kuna Peter. Rega tidzokere kunyaya yacho chaiyo kuna Genesis payaiitika yeSodoma. Toda kuerenga Genesis 18 vhesi ya20 na21. Genesis 18 verse 20 na21. Ipapo Jehovha akati kudanidzira kweSodoma neGomora kukuru kwazvo
zviro kwazvo zvivi zvavo zvakaipa kwazvo. Ndichaburuka zvino kuti ndione izvo zvavaita, kana zvakafanana nekudanidzira kwavo kwakasvika kwandiri. Kana zvisina kudaro ndichaziva. Panapa pari kubudisa pfungwa yekuti mareports aienda kudenga. Okay. Ezvaiitika muSodhomu. Zvivi zvaitika mune uipi hwanga hwavo. Mareports aipota. Saka izvi ndo zviri true Penwe. Mukurarama kwedu ezvinezvi zvese zvinoitika pasi pezuva zvingaitike munyika, zvingaitike munharaunda, zvingaitike mumhuri, zvingaitike muupenyu hwemunhu as an individual. Ngirozi dzopota dzichiendesa maripotsi kudenga. Saka hanzi Mwari akati regera ndimbonoona maripotsi aya anyanya. Ndobva auya nengirozi mbiri kuzoona kuti ndizvo here zvatiri kunzwa kudenga. Anditi wazviona. Saka tikaenda kuna Genesis 19 tinoona kuti Mwari akazosara achimbokurukura naAbhurahama. Ndobva ngirozi dzapfuurira kuSodhomu. Pastor, muita kunge muri kunyenyeredza because kashoma kuti nyaya yeSodhomu neGomora ikataurwa. Munhu aregi kungomenshena kuti chakanyanya kuita kuti Mwari asvotwe vanga vanyanya zvivi zveupomu. Zvakadaro zvekuti vanga vakutoita chingochana. Right. Zveshuwa uri right Pastor. Dambudziko ranga ramuSodhomu changa chaachingochana. Saka maripotsi aida kudenga kuti kwatone chingochani kuSodhomu. Kudenga vaibva kana zvasvika apa uipi ukanga wasvika ipapo pakadaro Mwari aramba akagara. Saka mama kuti Genesis 19 manje vhesi ya12 kuenda pa14 ngirozi dzatungamira kuenda dzichienda munoona muverify kuti ndizvo here. Genesis 19 verse 12 to 14. Genesis 19 verse 12 to 14. Verse 12. Varume vakati kuna Roti, una vamwe pano here, kana mukwasha, kana vanakomana vako, kana vanasikana vako, navose vaunavo muguta, uvabuditse muno. Verse 13. Nokuti toda kuparadza nzvimbo ino, nokuti kudanidzira kwava kukuru kuna Jehovha. Jehovha wakatituma kuiparadza. Verse 14. Ipapo Roti akabuda akandotaura navakuwasha vake vakanga vachazowana vakunda vake akati, simukai ibvai muno, nokuti Jehovha uchaparadza guta rino. Asi vakuwasha vake vakati, unoita hake musere. Saka panapa uri kuona kuti ngirozi hadzina kuzomboita research kuti tione kuti zvinhu zviri kufamba sei muno muSodhomu. Perfect finding mission. Saka pakangouya varume vemuSodhomu vachiti kuna Roti, timbe varume vapinda mumba mako toda kurara navo. Ngirozi dzakabva ndo nyaya yatatumwa kuzoverify. Iri kutoitika. Ndobva vatoti kuna Roti, hapaisina chimwe chatichamirira. Taakutongotumira maripotsi zvekuti dai anga ari maselofoni kwakuri kutofona ipapo kuti zviya zvakataurwa ndezveishuwa ndozvatatoona zviri kutoitika. Pastor, maripotsi akadai ari kuendera kudenga nhasi. Iwo Ndambofunga hangu zvaitika muSodhoma kuti vanga vasikoverify nyaya yechingochani. Vabva vatosangana nacho padhoo. Saka ndiri kuti ndo zvichiri kuita here Mwari maripotsi achidaro. Hauna kunzwa here pandima yaverengwa kuti Mwari anoziva kutsaura vakarurama nekuchengetera vasakarurama rutongo. Iwo makabvunziro kako kanenge ari kuti Mwari ngaapota achiti kulokesheni kwaita ngochani obva arova nemoto. Hatiwo maitira anoita Mwari. Zviri kurekodwa. Maripotsi ari kutumirwa kudenga. Unoziva kuti chinondirwadza ende Mwari ndo zvaanoita mumageneration ese zvekupota maripotsi achienda Mwari but panapa vanyanya kundirwadza vakuwasha vanoti vanga vawana mukana wekutopunyuka moto but vakuseka tezvaraita musere zvekuti pakanaya motoka handizivi kuti vakarohwa vachiri kuhopere sevanhu vakambodistebwa kurara usiku kana kuti vakarohwa vakasvinirwa kuti ndo zvazvataurwa nababa hatichaziva. Asi even in our day kune vanhu vanopotsa vaponeswa custom.
asi vanosvidza mikana. Mwari anopa munhu wese mukana. Saka ndosaka musoro wenyaya yaPenuel wati Mwari haasiye zvakadaro. Mwari anotanga atumira kunyewera sezvakaitwa Wakawasha vanoti vangadai vakatopona, but Mwari akavatumira tezvara chaiye kusimudza murume mukuru kunovanyevera. Pamusoro saka tikatarisa muna Amos chapter 3 verse 7 Mwari vanoti Mwari havaite chinhu vasina kuudza varanda vavo vaprofita. Zvireva izvo kuti Mwari poga poga pavanoda kuita chinhu vanotanga vaudza vanhu kuti vave warned kuti vasiye zvakaipa zvavo kana kuti vasiye zvavanenge vachiita, which means panapa tikatarisa kuna Lot, Mwari vakatouya kuti varidhime Lot mukati meSodoma neGomora vaida kuparadza. Uye zvakare Mwari vakatendera Lot kuti aende kunodedza vakwasha vake kuti vabve muSodoma neGomora, which means Mwari choice yedu yekuramba kuteerera Mwari kana kuti kubvuma Mwari zvavanenge vataura. Urikuona kuti ari kutobatsira chero kupindura mubvunzo wake mukuru watiri kufamba chandafarira manje ane katoni kechirungu. Neni tinobva taenderana manje mazuva achiti which means vanaita kuwedzera pasi kwamuri vateereri. Vanhu havangadai vakaponeswa. Panonetsa pastor, vanhu pane kakunetseka kugeneration yechidiki kuti nyika ichaguma. Inini handinyanyoite dambudziko nevechikuru kuti sei vasiri kuzvibata, but vechidiki zvinopasta vakuita zviya zvana archaeology zvinotovaratidza kuti kwaive neSodoma, zvitori kokachera zvinotoratidza kuti kwakanaya moto. But vanhu ivavo vekuti iyanga generation ine evidence dzinotoratidza nyaya idzi dzemubhaibheri vanofunga kuti musere pakataurwa nyaya yekuti nyika iri kunoguma. Pangabatsirikise izvozvoka uchaona kuti ndo chimiro chataakuenda pachino. Verenga Mark 3 verse 7 to 9 ugoverenga Matthew 23 verse 29 na 33. Ndi Matthew yauri kuverenga Matthew 3 verse 7 kuenda pa9. Matthew 3 verse 7 kuenda pa9. Asi wakati achiona vazhinji vavaFarisi nevaSedhusi vachiuya kuzobhabhatidzwa, akati kwavari, vana venyoka, ndiani wakakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Musafunga kutaura mumwoyo menyu muchiti Abrahamu ndibaba vedu, nekuti ndinoti kwamuri Abrahamu mungamutsira vana pamabwaya. Matthew 23 verse 29 na 33. Mune nhamo imi vanyori nevaFarisi vanyengeri, imi vana venyoka, muchatiza seiko kutonga kwegehena? Na uri kuona kuti John the Baptist naJesu vachitaura nevanyori nevaFarisi vanovati vana venyoka, vataura mazwi akafanana. Nemhaka yei vanhu ava vari kunzi nyoka? Kureva kuti mafanana naSatani. Satani ndiye nyoka. Zvamboita sei? Inzwai chimiro chacho pana Matthew 2 verse 1 kuenda pa6. Matthew 2 verse 1 to 6. Tiverengere ipapo penya. Matthew 2 verse 1 to 6. Verse 1. Jesu akati aberekwa paBheterehema reJudhea pamazuva amambo Herodhi, tarira vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva. Verse 2. Vakati, uripiko mambo wavaJudha wakazvarwa, nokuti takavona nyeredzi yake kumabvazuva, tavuya kuzomunamata. Verse 3. Mambo Herodhi achizvinzwa wakamanikidzwa neJerusarema rose naye, akakokera vaprista vakuru vose navanyori vavanhu, akavabvunza kuti Kristu uchaberekwepi. Vakati kwaari, paBheterehema reJudhea, nokuti zvino zvakanyorwa nomuprofita zvichinzi, newe Bheterehema, nyika yeJudhea, hauzi muduku kwazvo kuvabati vaJudha, nokuti kwauri kuchabuda mutungamiriri uchafudza vanhu vangu vaIsraeri. Tinotenda uri kuona panapa vanhu vari kuzonzi muri nyoka, muri vana venyoka, muri vana vaSatani. Varume ava kava pakabva vafudzi vachisvikira kwamambo
ava vachenjeri. Yes. kuti kwaberekwa mambo kuno Herod akati kana ari mambo waIsraeri vaIsraeri vanofanira kunge vachizviziva vane information. ndobva adedza vakuru vekuchechi vachibva vatosva kuti shuwa zvirimo muzviprofita kuti mambo wokwaIsraeri Mesiya anoberekerwa kuBheterehema. Okay. Ende vakanga vachitoverenga nemadheta acho kuna Daniel. Kuna Daniel chapter 9. Asi vapedza kududzira nekutsanangurira mambo vakadzokera kunorara. Havana kuenda kuBheterehema kwacho kundotsvaka kuti saka mambo madheta achanga atokwana ende vachitoziva nzvimbo vakasiya vahedheni vachienda kunotsvaka paberekwa Mesiya ivo vachidzokera kunorara. Ndoyavakuona kuti zvinombofamba sei kuti vanhu chero vaine information custom hazvina kutanga nhasi vanhu vanodzokera kunorara vatopedza kutsanangura vadudzira ende uchaona kuti ivo vanhu vari kunzi vana venyoka ava Jesu pane nguva yaakazoti achema so akatarisa Jerusarema atarisa vaIsraeri akati imba yenyu yasarara dongo achibva abva kwavari hanzi ndaive neshungu kuti ndiri kuunganidzei sezvinoita huku ichiunganidza tuvana twayo. Akapedzisira atovasiya ende ukatarisa vakaomesa moyo zvekuti paitongwa Jesu naPirato. Pirato akati munhu wamunoda kuuraya haana mhosva ina handidi achigeza maoko kuti handidi hangu kutora mhosva yeropa rake vakati aiwa mhosva yeropa rake ngaive pamaoko edu nevana vedu. Vanga vaoma moyo zvakadaro zvekuti Mwari anosara asisina dzimwe nzira dzekuvabatsira. Regera panyaya iyoyo mauisa chimwe chinhu paakafa paya maybe tikamboimbirwa nevasikana tosikokondinya pane pandoda kubvunza kuti pane avo vaiona Jesu achifa neumwe musoja ive pamuchinjiko vanotonzi vanhu ivavavo vakatotenda kuti mwana waMwari but vaive vakuru vechechi vakaramba. Unoziva kuti chii chakaita kuti musoja ati uyo anga ari Mesiya because kwakaita 3 hours zuva rakanyura rakanyura masikati 3 hours rakanyura ndobva paita kudengenyeka kwenyika. Hazvina kuguma ipapo makuva anonzi akavhurika tiri pana Mateo 27 ievidence yese Mwari ari kuedza kuvaratidza kuti imi munhu uyu haasi munhu njewe ende hanzi makuva avhurika makamuka vamwe vatsvene vakanga vatoo nenguva vavigwa mumakuva vakatoenda muguta. Unoziva kuti munhu achiratidza kuti uyu ndimudhara nhingi watakarega kureviwa. Miraititangirei papa tiri pachidzidzo vateereri. Mwari haasiye zvakadaro. Regai timboimbirwa nevasikana vari muno mustudio then touya toenderera pachikamu chekupedzisira chechidzidzo chedu. Mwari havasiye zvakadaro. Mwari atikomborere. If you ever seen 4 letters, HOME, home. H is for happiness, O for obedience, M for mother, E everybody, HOME, home. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Mwari havasiye zvakadaro. Zvataona muchikamu chapfuura kusvikira paJesu achifa pamuchinjiko nekuvigwa kwake pachiita rima guru ari pamuchinjiko kuchiita earthquake makuva achitsemuka vanhu vachimuka. Kana ndafamba nomufundisi zvakanaka zviri kuratidza kuti vanhu kunyange vaive vanzi vana venyoka kureva kuti vaive neunhu hwaSatani even up to the point Jesu akufa pamuchinjiko Mwari airamba achiteveredza vanhu ivavo akazviita nenzira iyi. Manatural phenomenon aiitike kuti kunoita rima 3 hours yaive wei yekuchechutsa pfungwa maearthquake nezvakadaro yaive nzira yekuti hongu muri vana venyoka matora chimiro chaSatani asi Mwari airamba achiteedza to the last kuti vaite chinochechutsa vadzoke. Ameno kuti ndizvozvo unotaura zviri correct Gaston kuti Mwari ukazoona munhu anzi uyu akunoraswa Mwari vanenge vashingaira chaMwari vanenge vaita zvese kutera zvekuti chero vakati chitongai imimi muchitonga mabhuru enyu munoti aiwa hapana chimwe chaigona kuita.
ko kana ndiri kungofunga ndega pastor hazvina vhesi rakanyatsoti kuti panyaya yematodza kuti Jesu pakupedzisira akateeredza vanhu nekutozoshandisa maearthquake nerima. Kwete izvozvo chete kasi uri kusiyirira pekuti pakamutsa vanhu vakavafa vadhara vakava vatovigwa vane nguva kumakuva munhu achitinyatsoona kuti mudharaurwa ndiye uya wataka ende iye achitotaura kuti ndini ndamutswa kuti tizokuudzai kuti munhu akaroverwa pamuchinjikwa wayo ndiye Mesiya asi still. Saka pandanzi chida pekuti hazvigone here kutonodaro kuti nepasvika nyika Mwari ari kuteveredza vanhu even nezvinhu zviri natural zvenature. Muri kuona here uturu huri kunyanya kuita maearthquake enguva ino nemacyclone. Kana Mwari akamboshandisa izvi kuteerera vaya vainzi vana venyoka hazvigone kudaro here kuti mazuva ano ekupedzisira Mwari pamwe ari kufunga kuti nyika ingachechuke because mukatarisa uturu pastor huri kuitika maearthquake enguva ino tisingataure Gaston, unoziva kuti Satani ane nzira dzekuzvigadzirisa izvozvo zvinongonzi climate change. Vafana vanoenda kusaini ongoti vati ndo yakonzera avatombotiachiza Mwari. But even wakaita signs ukada kuti climate change pamwe pachonaka nemishini iriko inofana kuona kuti kungaite kudengeneka unogona kunzwa kuti kune earthquake yaita yauraya 50,000 intensity yacho yega inofana kuita kuti munhu ambobata shaya opepuka kuti Mwari ari kucommunicate. Iwe enda pana Mateo 28 Gaston zvinhu vari kutaura nyika hazvisi zvanhasi izvi. Mateo 28 verenga vhesi 1 to 3 ugoverenga 11 to 15. Mateo 28 verse 1 to 3. Nekupera kwesabata koedza nemusi wekutanga wevhiki Maria Magadharini nemumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Zvino kukavapo kudengeneka kukuru kwenyika nekuti mutumwa waShe akaburuka kudenga akauya akakungurusa ibwe ndokugara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni nezvekufuka zvake zvaive zvichena sechando. Verse 11. Zvino vachiri munzira vamwe varindi vakasvika muguta vakaudza vaprista vakuru zvose zvakaitwa. Vakati vaungana navakuru vakarangana vakapa varwi mari zhinji vachiti taurai muchiti. Vadzidzi vake vakauya usiku vakamuba isu tivete. Kana zvikazikanwa nemubati tichamutendesa imi murege kusundirwa mhosva. Zvino vakatora mari vakaita sezvavakadzidziswa. Shoko iri rikaparadzirwa pakati pevaJudha kusvikira zuva ranhasi. Uri kuona kuti pamuchinjikwa pakaita rima pakaita kudengenyeka paipa musoja anga aripo komanda ndiye anonzi kuna Mateo 27 uyo anga ari Mesiya akaconfess. Saka uri kuona kuti pakabvuma musoja masoja ana unga aenda zvekuchechi kapaipa aiwa vaive pajuti but ari pajuti akakonvinzwa neumbo hwakaiswa naMwari kuti abatsire vana venyoka. Atovaparidzira. Musoja hatisi kuti masoja havasi vanhu vaMwari aiwa asi tiri kuti kana vasuya angatongoropa aitongokubasa zvake ende kazhinjiwo matrenerwo avo aivaya ekuti munhu ave mushwindi asi kuti kana mupadzi wati amen aiwa iye anenge achitochengetedza situation panze but apa akanyatsomanakidza mpendu. Saka uri kuona futi Mwari haana kugumira ipapo pakumuka kwaJesu kwakaita earthquake kukaita mheni nemabhanan'ana yengirozi yaiuya iyai masoja vachibva vaenda kunotaura kuvakuru vekuchechi kuti aiwa amuka muchinda wavo ndobva vapuhwa mari nevanhu vekuchechi yefumba muromo. Kana uchida kuona kuti Mwari chero ateverera munhu kana azvimisira kasitonika Mwari haasi zvakadaro uperere. Mwari anoteverera asi tarisaone kaumero kakaita vanhu ende masoja acho apuhwa mari haana kuenda achifaridza kuti akamukayo vakaita zvabhadhariro pamusoro panapa ndaona point yekuti kana munhu akasindemara mwoyo chero Mwari vakatraya sei munhu haambofa akateerera. Hande pana Job 33 verse 14 inoti nokuti Mwari unotaura kamwe chete kana kaviri asi munhu haane hanya nazvo. Verse 29 na 30 inoti tarira
tarirai Mwari unoita zvinhu izvi zvose kaviri kana katatu nomunhu kuti adzose mweya wake pagomba. Saka panapa tikuona kuti Mwari vanopa munhu first chance, vomupa second chance, vomupa third chance. Hande pamaJudha pakaita rima, pakaita earthquake, masoja futi achibva auya kuzovaudza kuti munhu angaamuka. Saka ndiri kushamiswa kuti hazvina kuringa musoro memaJudha here kuti munhu anga ari mwana waMwari kana kuti amen. Ashamisika sezvandaita, but chandadira manje penyu pamubvunzo wako ndobvira zvako kuti vari vana venyoka vari kuita zvakaipa, vari vanhu venguva yeSodhoma vari kuita chingochani, vese Mwari haasiye zvakadaro. Chaanoita chii? Anoteerera achiedza kuti paitwe macorrection. Saka ndofunga pamubvunzo uya wokuti munguva yeMark Ages kubvira nguva yaEmperor Constantine pakatanga kuuya dzidzise vaNicorite, zvifananidzo zvichishandiswa nevatendi muchechi, ndofunga kufanopindura pari kuti Mwari anofanira kuva nekakuteerera kaanofanira kuita basa, because makesi study ataona kumashure kuratidza kuti Mwari anoteerera. Chandazvidira ndechekuti Pedro manje aenda kumberi kwekunopindurika tisati tapedza kupindurira mubvunzo wekwana kuyasola chai wakabatira manje kamara zviri kuita. Ndoda kuti muone iyo kwabvira mubvunzo wamufana wamutukura ati takateerera zvidzidzo zvenyu zvekare, tikanzwa muchiti kunamatwa kwezvifananidzo part 1, part 2 kusvika kupart 5. Yes. Tikanzwa zvakare paurukuro yaiti zvakatanga mumazuva aEmperor Constantine. Yes. Now uchaona kuti tisati tasvika mumazuva aEmperor Constantine nekupinda kwezvifananidzo muchechi, hazvina kungotangira pazvifananidzo. Chechi yakatombotanga iri pure, yakanaka zvokuti kana muchiverenga tsamba kukereke yekuvaEfeso muchinotarisa kuvhurwa kwezvisimbiso, Johani achiratidzwa chechi ichimiririrwa nebhiza jena raireva utsvene nekuperera kwechechi, chechi ichitanga iine mutsindo, vhangeri richifamba, panozosvika panozonzi naMwari asi handifare nechinhu ichi. Pakati penyu pana Jezebheri, pane dzidziso dzavaNicorite, oti zvakare pane dzidziso dzaBharami. Zvakuenda zvichiuya zvichipinda, takunosvika kuchechi yekuPergamo, ndo panozonouya vanaEmperor Constantine. Saka kumashure kwese uko Mwari aizvipupurira kuti ndiri kufamba pamwe chete nechechi yangu, handizvazvona, asi chinouya chinozongouya chero Mwari aripo. Handiri kupaona. Na toda kuti uone manje kuti zvaitika zvese izvozvo izvo kunamatwa kwezvifananidzo kwauya muchechi, Mwari akasiya here zvakadaro? Toda kuti tiende pana Mateo 24. Tinoverenga kubva pavhesi ya12 kuenda pa14. Mateo 24. Mirai tiverengere penyu. Mateo 24 verse 12 kusvika kuna 14. Verse ndeya 12. Rudo rwavazhinji ruchatonhora nokuti kusarurama kuchawanda, asi unotsungirira kusvikira pakuguma uchaponeswa. Ivhangeri iyo ushe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Urikuibata Jesu akusiya ataura mashoko akasinzwa ari kuti iye pachaita nguva yekutonhora kwechikristu. Handizvazvona, kureva kuti vanhu vanenge vabva pazviga zvaMwari, right? Nguva iyoyo painosvika, asi ari kuti pane vanoramba vakamira pachokwadi vachaponeswa vane vavo. Asi kunyangwe rima rakwidibira chechi, makuitwa zvakaipa zvendudzi dzese, mane vana venyoka mazuva ekupedzisira iwe Pedro. Hanzi Mwari haasiye zvakadaro, vhangeri yeushe
ichaparidzwa ende wanzwa kuti inoparidzwa kupi nekupi kundudzi dzose kundudzi dzese ari kufolowa mbani kunyika dzese kuvanhu vese wababata saka ndo zvakatotaurwa najesu zvaakataura izvozvi manje zvinondozadzisika kana taakuenda kwekunopendera nyaya idzi kuna zvakazarurwa 14 tiverengere kasitori zvakazarurwa 14 kubva pavhesi ya6 kuenda pa12 zvakazarurwa 14 kubva pavhesi ya6 kusvika pa12 zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika nemarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti, rawa rawa Bhabhironi guta guru, rakanwisa marudzi ose waini nekutsamwa kwoupombwe hwaro. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho, nokugamuchira chiratidzo pauma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwa waini nekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Achatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pevatumwa vatsvene nepamberi peGwayana. Utsi hwekutambudzika kwavo hunokwira nokusingaperi-peri. Havana zororo masikati neusiku, ivo vanonamata chikara nemufananidzo wacho, nokugamuchira chiratidzo chezita racho. Ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Na uri kuona nyaya yatiri kufamba nayo. Yes, Pastor. Tabvira kwazvakatangira kuna Adamu. Yes. Tichiona kuti Mwari zvisati zvaitika vanoudza vanhu. Chero zvaitika votera futi neshungu yekuti dai madzoka kana maregera kuenda kungosi iri kuuya. Okay. Apa taakuudzwa manje kuti zvanangana negeneration yedu yako nevafana vako ukasema mazuva ano. Kuchaita uipi hwakaomarara panyika. Uipi hunenge huri chero nemucheche. Okay. Wapabata. Asi hanzi nyika isati yaguma. Sezvakaitika panguva yaNoa. Mwari anotumira vhangeri. Anoteerera vanhu. Okay. Kuitira kuti vanofanira kupukunyuka zvavo vapukunyuka. Na vhangeri richatumirwa naMwari mumazuva ano ekupedzisira. Ndo rinodaidzwa kuna zvakazarurwa kunzi shoko rengirozi 3. Pataverenga. Okay. Uri kuona ngirozi dzacho message dzacho maudira adziri kuita nechirungu inonzi 3 angels message. Akasema 3 angels message. Ndarinzwe. Anditika. Uri kunzwa ere message yekutanga? Message yekutanga kandopanzi pane kudeedzera kuti vanhu vatye Mwari vonamata akasika. Chine mhaka yei vari kunzi vanamata akasika? Nekuda kwezvifananidzo zviya zvakapinda mumadhaki ages. Kwazara kunamatwa kwezvifananidzo, kunamatwa kunamatwa kwevakafa, and so forth. Saka mutumwa uya akuti nyika isati yaguma dzokai pakunamata Mwari wechokwadi. Message yechipiri inobva yati budai muBhabhironi. Kurevei? Takambozvidzidza kaizvo. Ndo confusion munyaya dzekunamata. Okay. Kuti vanhu vanoti Mwari paari kuti vanenge vatenda ngavabhabhatidzwe. Teeraone vanhu vachibhabhatidza. Okay. Mazvake vari pano vanobhabhatidza mabhabhatidziro avo. Ino Bhaibheri rinyatsisa pachinoti kana makubhabhatidza munhu ngaanyudzwe kamwe chete pane mvura zhinji. Dambudziko rinovanin'ina vangu generation yangu pastor ndekutraya kuona Mwari semumwe wavo. Saka unotonzwa iti but should we be fast about the way to do it? Hazvisi important here kungoti have faith you believe. Should we be that fast kuti patatoti mvura zhinji munhu anikwe miri wese? Saka kwavati vanoona Mwari seumwe wako. Umwe akazotaura achiparidza zvikanzi Mwari aisa hanzvadzi yamai yako. Saka Mwari ari kuedza kunyevera vanhu kuti budai unoziva kuti confusion panyaya dzekunamata ndo iri kunzi Bhabhironi. Pepenio munhu anobhabhatidzwa sei? Maybe tingopfuura nepo. Sorry. Unogona kutadza kwaisi mhosva.
ndozoti vanobhabhatidzwa sei. Bhaibheri rinoti mumbobatidze muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Saka which means vanhu vanofanira kuenda kumvura zhinji, munhu onyuka kamwe chete muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Kanoteera kaufara. Saka Bhabhironi iri kuti vanhu vabude munyongano. Munyongano, unoziva kuti nyongano yacho haisi paro pabhatidzo bedzi. Chero pakudya, kune vanotodzidzisana kuti chero chadaira sauti idya. Jesu akafa kuti atisunungure. Andinoziva yeti Mwari chinonzi chekudya ndezvakanzi naMwari zvidyiwe. Andinoziva kubvira pekutanga. According to Bible vateereri, food inonzi food ukazwa Bible richiti zvekudya ukaverenga panonzi zvekudya muBhaibheri riri kureva food according to the Bible. Harisi kureva poko nanatsuro nemiramba. Izvozvo according to the Bible haisi food. Saka ukakonfuzwa nemavhesi ayakonfuzwa nezvimwe, but ibva wagara ungoziva kuti chinonzi food according to the Bible ndezvakanzi neBhaibheri ifood, kwete zvatava kuti mazuva ano ifood. Waita kukasto. Unoziva kuti Bhaibheri harina charakasiya maeria ese eupenyu hwemunhu. Even pamarorero rinonyatsotaura murume mumwe chete ngave nemukadzi mumwe chete, mukadzi mumwe chete ave nemurume one. But chera vanonamata kwakazara nyongano ndo iri kunzi nemutima uchipiri kudai. Panyaya iyo ndogona kuda kudhifenda vamwe abiyamo. Aiwa, unozodhifenda mune chimwe chidzidzo. Unoziva kuti mutumwa wechitatu manje anobva ati chenjererai. Hanzi kana munhu akagashira mark of the beast. Right. Saka Mwari ane maki yake takaidza inowanikwa pamutemo wechina. Ichi icho chomaki yake. Kuchengetwa kwesabata dzvene remuBhaibheri zuva rechinomwe. Satani achibva asvikoisa maki yake padhuze neyaMwari kuchengetwa kwesabata remusi wekutanga wevhiki. Saka pari kunzi ngwarirai, garai muine maki yaMwari, musatore maki. Ndo vhangeri riri kuenda mupasi rese. Ende rinomiririrwa pana zvakazarwa 18. Takunzwe penyu pamubvunzo wako zvirikutaurwa namudzidzisi. Vari kuti Mwari havasiye zvakadaro. Era yese yakapinda mumadhark ages. Iye zvino Mwari vari kuteera vanhu kuburikidza nevhangeri rengirozi nhatu riri kuti vanhu vanamata akasika vobva pazvifananidzo, vabude muconfusion, voteerera dzidziso yemuBhaibheri, vabve pane maki yechikara vouya pamaki yaMwari inowanikwa pazuva rechinomwe revhiki. Saka anza yako ndeyekuti kwete Mwari havasiye zvakadaro, vanoteerera vanhu nevhangeri. Awagona kusamarira. Ndo inobva yanotaurwa pana zvakazarurwa 18 pavhesi 1. Zvakazarurwa 18 vhesi 1. Shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga ane simba guru, nyika ikavhenekerwa nekubwinya kwake. Saka Mwari anovhenekera. Zvaungotaura zvino kuti Mwari haite chinhu asina kumbozivisa vanhu vake. Iye zvinezvi nyika isati yaparadzwa Mwari ari kuvhenekera. Saka muchireva kuti whenever there is darkness, Mwari brings light to his people. Toda kukuteerai chidzidzo changa chiri pakati pedu chatanga mushure mekunge mukomana wechidiki navamwe vechidiki vese vari kwamuri vari kufolowa zvidzidzo, even vanhu vakuru, pamaiona dambudziko rakaitika panhoroondo yechechi nguva yemadhark ages, kuchipinda nhema, kushandiswa kwezvifananidzo pakunamata, dzidziso dzanaBharami nevaNikorite. Mhinduro ikuti kwete Mwari havana kusiya era yemadhark ages yakadaro. Mumazuva ano ekupedzisira vari kuteerera vanhu vese neshoko rengirozi nhatu. Ndine mubvunzo kwamuri vateereri, ndoda kuti mushandise link yamuchapiwa naPastor Hodzi. Munongopindura mibvunzo mitatu iyi. Shoko rengirozi nhatu rine zvinhu zvitatu zvipi zvinotaurwa nengirozi nhatu dzekuna zvakazarwa 14. Vane mikana yekungoresponda paWhatsApp maunzwa mubvunzo pasi wekungoti pashoko rengirozi nhatu dziri kuna zvakazarwa 14 vhesi 6 to 12 panotaurwa zvinhu zvitatu zvipi zviri kunzi vanhu vaite. Ipai vateereri tumirai mhinduro dzenyu muchitaura nesu kunhamba dzinoteera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinoteera.
tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda